Kuri sei? Kuri right. Naona wanitumira message waiti chiko. Kone hauna here kuverenga zvona yangonya mukomana wangu wakuSouth akauya. Saka ina zvati kuti ndame nchidana newe because akatobva omba kweda akandobvisa mari. Kuti akuda ndora. Oh. Saka ina uchandidi. Zvichaiti kuti tirambe chidanana. Oh. Saka akakuvigira here imwe wigi since iri yaenda kutengera. Wigi yake zvaana kumboya nemawigi but akatondiroora. Chigara wandipa kuenda kutengera yanda uchandidi. Aiwa wigi yako ndozokudzosera apa ndoda ngwana kuenda mutauni ndodzoka njupa zvinhu zvako. Aiwa kana pasina ndi urambe uchenda newigi enda kutengera. Zvangu zvese zvirusarira pano. Aiwa ndozongokupa zvinhu zvako zvakakwana ndoda ngoenda kwandi kuenda. Aiwa pasina ndi zvaradona. Ndozokupa ako. Kana akaona guma iri pano ndo kuti akutengera. Najera zvekana botsa ndo kutengera. Botsa ndodza watenga. Ndikudzida. Ndozongokupa. Aiwa ndozokupa zvinhu zvako. Ndakuenda kwandiri kana zvandiri kumanyira. Chaziva kuti South zvinowanikwa zviripo zvakachipa izvi. Kana wigera kuda kutambura kufadza mukomana wako nekudza ndokutengera kusara ne1 ndakuina ne1 ndikoenzotora power bank masikati necharger yangu ndokona edu kutaurirana wewe ndona muramba hangu mukomana ndona muramba hangu tonda murambira wiki aiwa itamushewo ndona ngoda ngotaura nsora